Mapurisa vatanga kutokandira vanhu mategazi izvezvi. Mategazi esa tatopa jabhuna izvezvi, tori paspoti izvezvi, tori panzvimbo izvezvi, ndopatatova zvinomira musha. Aiwa, vanhu veZANU-PF vari fani, muri fani zvibaba, muri fani, izvo zvichadya moyo. Muri kurwadziwa. Ndofunga pakataurwa navageza kuti aiwa tine mastrategy akawanda ende tinoita inonzi peaceful demonstration. Vageza havasi kutoda kana munhu wani kuti akware kana kuti munhu aite sei. Vakataura vageza kuti aiwa toita inonzi peaceful demonstration. Iyoyi itori saini iyoyi. Because mabasa acho ese akavharwa, hakuna munhu aenda kubasa. Zvinhu mashopu ese akavhara. Apa ZANU-PF iri ngomhanya ichiti aiwa munyika mune runyararo, apa mashopu akavhara. Munyika munozoita runyararo sei mashopu akavhara? Ende mubvunzo wangu kuvanhu veZANU-PF ndiri kuti kana imimi muchiti munyika mune runyararo, sei mabhizinesi ese munyika akavhara? Ko 5 million votes dzedzi munotaura kuti aiwa vanhu vese vari kuti baba Mnangagwa vanhu 5 million vakakuvhotera ivai vari kupi? Sei mashopu ese akavhara? Vanhu veopposition here vakavhara. Ko venyu 5 million vakakuvhotera ivai sei vakavharawo mashopu? Ndozvikuru kuti muri kunyepera vanhu, hamusi kudiwa. Udzei vanhu chokwadi. ED ngabve pachigaro. ED chigaro chacho akatochitsarowo asina kuvhoterwa, saka ngaasanyanyorwadziwa, ngaangoresigna. Problem yemunayo yetinonyatsoziva, munenge mune zvemunoita, munenge muchityika kuti tikasiya chigaro tinosungwa, ende vanhu vanenge vakatobheka ED kunyanya zvapfana zvake zvese zvivarakashi izvi ndo zvinenge zvichimusimbisa kuti mudhara musasiye, because vanenge vachiziva kuti aiwa ED akasiya next president anouya anosvika achisunga munhu wese. But haisiriyo nyaya yacho, mukabvawo pachigaro mune zvakanaka munongosiyiwawo, because vanhu havasi kuda kukusungai sezvemune muchifunga imi. Nyaya yese kusungana sezvemuri kufunga. Aiwa nyaya ndeyekuti vanhu vari kusafa, vanhu vada kugadzira nyika yoenderera mberi, kwete zvemune muchifunga kuti aiwa isusu takuita chibhanditi because tikasiya chigaro tinosungwa. Hazvisirizo, ibvai pachigaro mune zvakanaka, kwete kuramba muchishungurudza vanhu, because muramba mukazobviswa pachigaro zvechisimba ndokufa kwevanhu. Because chigaro, kubvisana pachigaro hakusi safe, kubvisana zvechisimba, politics dzinenge kuurayana mukati. Ukabvawo mune zvakanaka unosiyawo mune zvakanaka, but ukabviswa zvenharo, amen, kuti muchaita sei? Saka ED zviri kweuri kuti uchateerera mbavha dzakakubheka here kana kuti uchashandisawo pfungwa wosiya mune zvakanaka, nyika yoenderera mberi. Vana veZimbabwe voitawo zvavanoita munyika yavo, vari kunze kwenyika vodzokawo munyika yavo voenderera mberi nekushanda. Akuitawo ngenyika yedzinza yekuti uyu akatonga anobva ati aiwa ini ndakusiyirawo uyu akatonga kuti uyu ndakusiyirawo. Aiwa nyika ndeyedu tese, munhu wese ari free kutonga. Ende chendinotoona vamwe vacho mune muchiti nhinga haana kuenda kuchikoro, nhinga idofo, nhinga haatonge nyika. Nyika haitongwe nechikoro. As long munhu uri citizen yenyika une right yekutonga nyika, nyika haitongwe nechikoro. Ndo zvinhu zvetinoziva. Kutori nenyika dzakawanda dzekuti dzakatotongwa nevamwe vanhu kana ma24 years, vanhu vasina kana kuchikoro kwavakaenda, but nyika dzavo dzinotorana mune zvakanaka. Nyika haitongwe nechikoro, but nyika inotongwa nemunhu anodiwa nevanhu. Saka ukaona iwe usiri kudiwa nevanhu, siya mune zvakanaka, wosiyirawo vanhu vari kudiwawo panguva iyoyo, voenderera mberi nekutonga nyika. Nyika yedu yoenderera mberi, toitawo zvetiri kuitawo, tofarawo mune zvakanaka, kwete kuti iwe unoramba kutongwa nevamwe uchiti hanzi inini ndikasiya ndinosungwa. Of which muri kutya maassets enyu aya kuti vanotora maassets edu, but hazvisiri izvo zvetiri kuda. Isi tiri kuda kungoti vana veZimbabwe vafarewo, nyika yodzoka pari normal, yotongwawo nemunhu ari kudiwa nevanhu. Iwopo wakatombofarirwawo ED, vanhu vakakufarirawo pa vachigaya kuti uri right. I think ma1st days waitotsvaga dzvene, waipa vanhu ma90 days maministers, waipa ma90 days kuti toda kuona kuti pa90 days minister nhingi yaita chakati here, uye muripota kuti pa90 days waita chakati here. But takazongona aiwa ngoma ndiyo wakatozongorara, wakazongonakirwa nemari, kuba munhu akanyanyoba anorara pabasa, ukanyanyoba unorara pabasa. But apa aiwa chakakala, mwana weZimbabwe akatojamuka izvozvi, mwana weZimbabwe haasi kuda kana zvisina basa. Chinotonzi demonstration itori saini iyoyi yawatoona iyoyi, haritodyiwe rinotopisa, haridyike, peutori ipapo ED harisi kutodyika rinopisa. Gesa signal yakatojamuka, ende izvo hazvisi kuitwa nekunzi opposition party, zviri kuitwa nemwana weZimbabwe, kwete zvemuri kutaura zvekuti vanhu veopposition party. Already kana zviitwa neopposition party, ko vanhu veZANU vacho havanawo mashopu mutauni here, ngavavhure mashopu avo mutaundi macho mu. Ende ndofunga polisi makuseni yange isingatosunge kana munhu, yange ichitobata vanhu yongodzokera kumba, yokubata yokuti dzokera kumba. But azopedzera takuona yange yakusunga, yange yakutora vanhu ichisa murori. Hatisi kuziva kuti vanhu vachiri kuenda nawo kupi.
hatisi kunyatsoziva. Ndichakupai mavhidhiyo manje so ndenda kutokupai mavhidhiyo ndikuredze zvinhu zvikuitika paground. Vamwewo varakashi vari kusendera vanhu mavhidhiyo vachiti aiwa business iri kurana zvakanaka mutaundi, business iri kurana zvakanaka. Ndepapi peri kurana zvakanaka? Orati enda pane business pori kutaura kuti mavhenda ari kutengesa, wotaura kuti aiwa nhasi ndi 31 March ndiri pakati mavhenda ari kutengesa aya. Orati ndiri parengi pakati aya makombi akazara semazuva ese. Ndo zviri kutoreva kuti aiwa mwana weZimbabwe haasi kuda zvisina nebasa rese, hamuna kuvhoterwa, hamudiwe nevanhu zvibaba, but problem yenyu munoda kutonga nechisimba. Ukatonga zvechisimba ukada kubva zvechisimba unongobviswa futi zvechisimba. Hazvese ndezvekudhara zvekuudza vanhu kuti hanzi nyika ino takaendera kuhondo, nyika ino takaendera kuhondo, mukadeso todzokera kuhondo, muda kutengesa nyika. Iwe unozoti mazuva ano hondo yavekwa ichazi hondo yepfuti yese munonifungidzira. Mazuva ano kwane hondo yebrain yekufunga, kutofunga kutoshandisa pfungwa uko kwehondo futi. Mazuva ano kwane hondo yepfungwa, hakusisina hondo yepfuti. Ukanzi kochinzanzi hondo yepfuti kudhara kusanyeperwe. Hondo yepfungwa ndio yakushandisa mazuva ano. Vanhu vakushandisa pfungwa kwete kuti hanzi hondo yepfuti. Ndeore riri kupi sango racho remunorwira muchiti hanzi toenda kuhondo riripi? Ende ukatoona kana uchinzi kunyika dzine hondo vanhu vari kutorwisana pachavo, vanhu vatema vega vemuse munyika, nenyaya yekuti vamwe vari kutonga chitororo, vamwe vari kuti aiwa mutongero wemuri kuita husiriwo, siyai kutonga kwemuri kuita, chimbobvawo pachigaro vamwe watongewo. Ndo nyaya iri kungoitika chete. Wanzwa zvichinzi nyika yakati ine hondo, haisi hondo nevarume, inenge iri hondo yevanhu vemunyika umomo vega vanenge vachitadza kupindirana, sezvi kutoitika muZimbabwe munomu. MuZimbabwe tiri kutoona kuti manje muZimbabwe muchapedzisira mane hondo, ende hondo yacho inotangira muZanu umomo. Izvozvi hondo yeZanu to Zanu, but Zanu to Zanu inenge chinetsana. Macitizens enyika agara haasi kutofarirawo zviri kuitika. Macitizens enyika anobva atopindirawo futi, onotora divi riri kutaura kuti aiwa imimi muri kutonga zvechitororo. Ndo panotangira hondo ipapo, of which ukaona mwana wenyika atojamuka utoziva kuti aiwa hapasisina kunaka. Saka isi hatichaziva kuti muri kufunga chini kuti tonga kwemuri kuita, bhozi isi hatichakudii.